I'm a man ane makore 32. I'm not married yet. Nyaya yangu ndeiyi. Ini ndiri gweja ndinoita zvekukorokoza. Mukukorokoza umu, ndakati ndichishanda nevamwe vangu one day, ndokutadza kuwirirana nemumwe mukomana pamusaka pechizera yangu yaakanga atora. Pandakamubvunza akandipindura zvisina kundifadza. Ndakabva ndarwisana naye kusvika vamwe vangu vapindira. Takakutsirana mukomana uyu, tikamurova zvekusvika pakumuuraya. Tamuuraya mukomana uyu, takazozviona pave paya kuti tainge tatouraya munhu, asi tichimurova taisada kuti afe. Everyone was shocked kuti munhu atofa. Takabva tafunga kuti zano nderipi. Takatora mutumbi wake ndokumukanda mumugodhi une mvura, zvekuti vanhu vaingozofunga kuti akawira mumvura ega. Vamwe vakazoti vakuchera mvura ndokuona kuti mumugodhi mainge muine munhu. Vakabva vadeedza mapurisa. Mapurisa akauya ndokutsvaga munhu uye ndokumushaya. Munhu uyu ari kuti akada kutsvagwa nemapurisa kuti abuditswe haaonekwi, but isu magweja tikada kuchera mvura mumugodhi tinotomuona akapapamara pamusoro pemvura, uye mutumbi wake watocheneruka zvekuibva nekugara mumvura. Isu vananya kuuraya tikangoda kuti tipinde mumugodhi tishande, tiri kuona mukomana uyu arimo mumugodhi akabata chizera, akatobereka chisaga chematombo. Kushanda kwacho kwave kutonetsa. It's been 2 years now zvinhu izvi zvaitika, but kuti titaure tiri kutya jeri. Apa mufi anenge asiri kuda kubva paakaponderwa kusvika azikanwa vakamuponda, because mapurisa akauya havamuoni. Vanhu vakamboedza kumupindira kuti vamubuditse, but varume 15 takatadza chero kusumudza mutumbi wake nekuremerwa kuti tiubuditse kusvika tazongosiyawo zvakadaro. Veduwe, I really need serious help. Upenyu hwatiomera tese tiri 4 nanasahwira vangu Takauraya mukomana uyu. Toitawo sei? Tibatsirewo hama dzangu.